ndisvike pajimu ndine malessensi andinawo mama. Malessensi echi? Pajimu usina kuwacha? Handina kuti ndokoneroita malessensi angu nevanhu andinawo ndobva ndadzoka. Malessensi echi? Ndinotenawo ndozodzoka kundoita basa racho inga vanomba ndatsvaira wani. Wawacha? Ndatsvaira mba mama. Mvuraika naya iyi. Yes, next usina kuwacha. Zvinozacha unaita sei? Rubbish. No wacha. Iwe. Ndauya kuti jairira iwewe. Nonsense. Utagara here iwewe. Ndauya zvekuti ndidzoke munomba. Kudzoka munomba usingatori washeni uchiwacha. Kurumidza utora washeni uku. Ndaunijairira ifoni. Unoenda kutoda kutonoita maexercise ako usina kuwacha. Handisati ndambona zvakadaro iwe. Unge wakadhakwa iwewe. Kupusa kusvika pakadaro iwewe. Why watch those clothes? Iwe, uri kutaura kuti uda kuwachira ipapapa? All right. Mira uone. Koingatadzei ndarisei. Iwe, ndati uda kuwachira apa here? Ndanditi. Uda kuwachira apa here? Uda kuwachira apa here? Uda kuwachira apa here? Ndopanoachirwa here. Ndopanoachirwa here. Awachiramba. Enda kuna wachirwa.